of the morning day diga raine papa. Now I'm really worried kuti nisha. I'm really worried kuti tikutara nani. Included katangira muno studio. Munanoti matemba. Matemba ne rice. Then obatoti matemba iwayo anokunda maprawns kunayo. Akusikuti matemba akashata. Asi I'm now very worried nokuti makauya newandu. Vemaprawns vakakurirwa nezuro. Tantiri pasi takakurirwa neyo matemba. Aiwa ndokutuzoona pepe patinotiye titengere pizza chichichi kuti tinenge tichinyanyo kukumbira zvinhu zvakaita sei. Izvo zvakuona zvokukumbira ndiri. Wakati hakuna nezvisadza zvimatema zvinoedzwa pressure pano nekigirwa anowazwisisa. Oh, patinenge chipera voice chiti pizza pizza. Chichi izvezvi handiti. Vanhu panapa. Anyway, tine imwe comparison yatichakupai zvedu muawa riri kuteera iri. Makutoti jaja. Makutoti categorize. Mauda kutotishora ka. So trending is a video of a woman saying that when you graduate from college, you should at least wait 3 years before you marry or get married, so that those who send you to school, they also benefit from you. So let's listen. Kana mkomana uyu tamutamburira tamuendesa kuchikoro asvika 27 years haafaniri kungopedza uchiremba otonorora ane utsinye mwana iye anofanira kumboti tidye mari nekuti kombanzeta nekurinovheta dzimba because pane patakamiswa patiri kukuendesa kuchikoro pane pawatimisa pane madisadvantages akawanda watiita mombe mudanga tiri kubudisa for you masofa akanaka tinoada but hazvisi kugona kubuda. We are all focused and centered on you. Iwo bva kuSaipras wasvika wachirorwa uri muHeden wozvane zvinhu zviri kufanira kutanga zvaitika pana tofanira kutaurana chokwadi nguva yekunyeperana yakapera ende kudhara. Right. Kana ane 27 years unofanira kuona kuti maina bambo ndakavaitirei because we invested in you. Nyangwe tinazvo iwe unofanira kutiripira zvatakakupa usati waenda kumurume. Andorwadziwa nevanhu vasingafungi isusu wakomana. Takupa degree wakutonotakurana naro kuenda kwambudzi yadhura isu tisina kana sendi ratadya. Saka tipowo dzimwe 3 years tichiryawo mari yako asikana tichipushawo matirori isati yana anokubvunira chimbotitenderawo kuti umbotiendesawo nendege kuhoridi. Anzi Satan uri muHeden kutongobva kuuniversity tichifiririra tichistrugla tichishaya chekudya wakutonorora wakutoti ndakuita zvemhuri yangu watoone mamwe maresponsibilities isusu watotisendeka. So I want to hear your take on this one here. Is she making sense kana kuti hapana zvavari kutaura? Ndikuona vamwe vacho vari kutogunun'una vanhu vari kutoya hanzi yato pressure kaiya makupa mwana. 0772162651 hanzi tombopo vabereki kana kuti vakakuendesa kuchikoro makore 3 uchimbovasapotwawo pavanga vachibvisa. Tobva tati sister Lewe, sister vematemba nerice. Mamuka sei? Tamuka kana mamukawo. Aiwa tamukawo. Ndatochimukira. Chimunya. Indada kutoziva every morning ndakuneita kutovhunza kuti nhasi pamba ine recipe yeyi nezuro madeko pamba ine recipe yeyi. Kwangu nesadza rine cheese madeko. Chimunya vanazongochipisira matemba. Kana ndakudhoza. Yes. Chimunya ichocho. Okay. Yes. So unowana sei? Hey. Ndaona murora achivengwa apa. Chogara kubvunza sei vanhu musingagamuchire. Unenge wakarorwa before 3 years inonzi chi idzi dzegovernment social work dzisati dzapfuura. Yes. Komana imi akomana. Iyo vakatoendeswawo kuchikoro ka tikacheuka tinoona kuti vakatora 3 years
Karataza kudai so totoona zvakaitira vabereki. Saka wachazviko. Entitlement inorwadza. I guess I'm conflicted. Ndikuta brain dzangu nemind. Let me just give it both ways. Anditi. And ndizvozvo chikwadi kune vanhu vakatosacrifice. They've put aside their desires, they've put aside their needs. Kwete mawants, they also put aside and sacrificed their needs to cater for you waenda. And I think it's not just matter of 3 years, because 3 years, you're going to get 3 years, it will never be enough to repay or to compensate my sacrifices. Mamacho, you can't put them in monetary terms or put a value to them. I just think the correct way was good because I feel like it expands. The 3 years, which it's a bit of an entitlement. What happens but 3 years before graduate I don't find a job? What happens kana iriyo nguva yakatarwa naMwari kuti I'm supposed to get married then? Does it confine us kuti hatichawirirana ukama hwedu hwatopera handisisiri vabereki because ndarorwa here? And zvikasaitika pazviri kuda investment inorwadzira kuti ukaisa $1 haudi kudzorerwa riri $1 wakuda kana riri 100. So how much is enough to also to compensate, and how much is enough kuti mugutsikane kuti investment yenyu yadzoka? And kana yakutonzi compensation, I think ndopa kutangira era ipapo. I think it's important kuti munhu azive kwaakabva. True. Yeah. But then to put timelines kuti mbomira kuroora kana kuti mbomira kudai so. Maybe it's taking it too far. I don't know. It's taking it too far. But then the thrust of the message is ziva kwakabva rangarira vakakuendesa kuchikoro nema sacrifices avakaita as well. And it's a lifetime commitment to look after your parents. Kana uchiziva kwakabva, you can't then forsake them or wakutanga kuprioritize zvimwe. It's good kuti you have your family and they are your first ministry and priority, but then also rangarira kuti masacrifice akaitwa nana mama. Saka vari kuti zvinozopiringisha kuti iwo watone imwe focus, you know, and then isusu hauchatotirangarire wakutofunga kuti mari iyi yakuenda kwakati. I guess ndo entitlement inobva yaita problem like you mentioned. But umwe awo yanzi I agree with it. Toshanda tichifidha vabereki from Joiner in Lusaka. Weekend, I don't owe my parents anything, nor do my kids owe me. It's a mutual relationship which has a shared responsibility. Don't be entitled kana she does something sembereki kumbira ose mwana, look after your parents on time and all the time. Yeah. I think so too. I'm more inclined to that in the sense yokuti, you know, akawana message amwaruka kuti inini when you decided kundibereka nditi makatozoti muchatondiendesa kuchikoro, it was a decision that you made as a parent. No, ndiri kuti my timelines, I don't think it works. Also entitlement, let's just take it as choice. I'm my words chaiyo ekuti the moment you give birth to a child, you are looking after the child, and I think chingoita the taking care of the child. If in the event yekuti azokura zvamufambira zvakanaka akakuzokucheuka akakutarisa, praise God for that, because akutaura zvokuti priority ndopane makakatwana ipapo pe-priority kuti akuprioritize avava. And then why sacrifice? Uchisacrifice la family yako, sacrifice your kids. It will also become a problem whereby ininda sacrifice rovana vangu. Ndisa sacrifice re imimi. I mean, parukubatika ipapo. Pekuti panotoita bitterness yokuti iva musati mamboona vanhu vanotovenga vazukuru vavo. Vanovenga varoora vanhu zvinonga notanga is an extension yekuvenga vazukuru from muroora or mukwasha azouya akatifocusa yakudisturba. Like yesterday the topic yatinayo naArthur entitlement, and I think he touched on it briefly kuti vanenge vakutofila kuti hepa anga asati aroora asati ane vana vane vavo asati ane mwana wechitu anongorwara chichichi, you know, like vakutsvaga zvisipo kuti anga achitisapota zvekuti asi izvezvi hameno zvaakungoita.
Because we still want to celebrate my milestones in one. We just don't celebrate my first words, my first baby steps, as well as a first car, first house. But kana manje susitakabatira pekuti we sacrificed. So before you move on and do this, chimbotanga wadzokera mumashure. Let's just continue to celebrate my milestones. My milestones evana vanawo vasinga kanganwe, because I know we may really then want to say kuti there's a message saying vanhu ngatishande invest in businesses or properties, not vana vedu we kototi apedza kuita doctor offer, what happens then? Inenge yacho imwe nyaya. But then I guess in our African context it's different pakuti iyoyo topic yekuti kids are not an investment. In our African context, normally pamwe moving forward for our kids, tisochengeta kufocusa on leaving an inheritance for them as it should be. But then previously, in previous years, vabereki vaitoita ma-sacrifices, but zvokuzotaura izvi zvokuti imbomira kudai, so I think it's really taking it too far. The message is usakanganwe kwawakabva, rangarira ma-sacrifices yaraitwa nevabereki at every given point in your life. Yeah. Do you know what the problem is? Problem is when we now have conversation here kuti rangarira. We are not supposed to be having that conversation. It doesn't take much kurangarira kwawakabva, because they also don't need much. Problem inoya pa conversation yekuti isusu totally tikubva takanganwa. So now when they raise these issues vakuta kunge futi vane entitlement or bitterness. We're not supposed to have this conversation. Kana uchingorangarira kuti vanoda magroceries, vanoda chikafu, vanoda mari yemukomana wemombe, vanoda chi. I don't think we'll be having this conversation. I guess so. This conversation comes when makuto pamwe pacho mune muchicomplaina henyu kuti makaomerwa, but tikakutarisai hamunamboomerwa imi. Yeah. Amunamboomerwa kutoka grocery per month, because ukazononoka futi woti wane mamanzi akawanda usina kuendesa vakutodawo futi zvakawanda uchisa zvakawanda, but then if you remember them, you know, monthly constantly nepekuti pese pawangoona kamukana bhit ka5 ka10 ngokatumira pafoni pachi, you'll find we won't be having these conversations. Aya maconversation ekuti pakutoda kutotangira vane zvikwereti zve6 months vakauya vakakudza vakutonetsa. But let's talk about it. You can send voice notes as well, 0772162651. Hanzi umwe nomwe ngaite zvaanoda nemari yake, guys, antivo vakatiendesa kuchikoro nemari yavo. Aizi musadaro. So it's really yekuti mama families anotozovenga kana kuti muroora kana kuti ari mukwashu kwarorerwa ikoko funga kuti pamwe ndo zvaakonzeresa nazvo nevana vake vavo ende akutotisiya isusu. Izvozvo pfungwa iyoyo ndo yakazoipayo, haifani kupinda. Unokosungaitewo anditi ukaitawo vanhu vanonyarawo wedwe havana unyanya vese kubva vaita zveutsinyi, vanotonyarawo kuti anotry. Anzi ubereko in